Dororiko dorori ndororo dororiko dorori ndororo dororiko gwang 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 paroro. Ingoda mukadzi wangu. Aiwa, aiwa baba, nyararai mota muno manditika. Makambonzwepiko kuimba kwakadaro ikoko? Iro gitare rachona rinobva raitwa nemuromo. Ha, nemuromo here shuwa akomana? No man, don't disrupt me. Let me concentrate with driving here. Aye, uyo aziba zvinonakidza. Tetekera uzwi rakaimbiwa namutambi. Tetekera uzwi. Ayereye, ayereyere baba. Ayereye, ayereye yere changamire. Ah no baba, I don't care kuti rakaimbwa nani gitare irororo. Whether ndimutambi or mhanyi or whatever akaimba iyeyeka, it's boring. Nyararai kana zvichinetsa ka, burukai mumota mangu munomanzwa ka. Izvo zvanditeba manje wazwa manduwe. Ndabhadhara mari yangu bakani mota munomu. Ndogona kuti upake mota yepasaidi porodha pandakakupunzumura punzumura. Nyongono yako wazwa kumeso kumbishi. Makauya noHarare kama makabva mati dzabe nenge nzuru yagwira mutuwi. Makada kuita mapwe manje. Ah, izvozvo ndezvenyu mudhara manzwa. Hamugoni kungodzikama here nhai? Eh? Makumbira lift zvakanaka naka kumanzwa nezuva ndikakupai. Now makutanga kundipa trouble. Handisi kuzvifarira zvamuri kuita mudhara. Mota mangu muno haisi mota yegovernment manzwa. Nyongono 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 kutodini? Ndinoripe basa nazvo baini ai. Zvese zvauri kuchomoka kuwadziwa kuno kuti cheso rinokonetsa. Rinokona kuimba cheso rakasiyana newapfana wenyu mutoriro wanonomba tusvipa twega twega. Ai. Ndosaka ndatoti munyarareka. Because music yenyu yamuri kuimba ikai aiwa irubbish. Kuimba rudzi ikoko kwamuri kuita uko. Teererai munzwe kamudhara. Zim dance ndo music. Imagine kwedu kwatinogara kuAustralia uko. Uriwe wotanga kuridzira varungu sungura. Aha, unotodedzerwa vepaxika uchinzi uri mhuka yemusango. At least Zim dance you can even play it in front of the mayor and his family ka. Aiwawo, idi hwii, idi gogogo. Tetekera ndokunyepe dhiraivha woku wati unogarepi zviye kuSomalia handiti wanosungura wanoimba shamwari waina baba para ndawaudza vanoramba kunyangwe pajero unoziya ndawaudza vanoramba wondeha baba imi gwang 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 gwang. Haa zero, handiti paradzai mese wacho kereya yakaflopa here. Izvezvi ave mbavhaka. Akarobha kunana Muzarabani uko akasungwa uko. Kumuzarabani baiwe kumeso kumbishi kuGrandale ende vanhu vanomari vanotomubatsira kuti vabhadhare zvaakabazvo nokumupa imwe mari futi. Kubaikwa akaita iko kuyeka imhosva yacheba, imhosva vanhu vanotonga nyika ineyi. Kutonga nyika kusvika maregend akuba mumasitoro. Haiwawo. Haa relax kan gan v. Ndozvinotoratidza ka kuti chigenere chacho chakadhakwa manzwa. Inzwai munzwe kamudhara. Ndakasvikirwa ndakagara nemwana wevanhu pambedha. Baba vacho vakaburitsa banga zvanzi nhasi mufana rasta ndokuteta. Kachimoko kakachema. Paribe bapai iwe ungaimbera vanhu nziyo kuti kwai ndakanga ndakagara nomwana wanhu pamubhedha. Mubhedha waniwo. Koka yakogara pamubhedha wangu inini wakara ndokubata urimo ndokupunzumura ndokutyora makumbo unozotodini. Uri benyaya bashamwari. Dhiraivha akutiende. Mudhara, regai ndikuudzei something. Mukuona music yekudhara iyeiye. Vanhu vakaimbe pai paika. Aiwa vanga vakaromba hazvisi zvamwari zviye. Kubata mai akutodiniko iwe? Cheso unoriziya mushe here iwewe? Tetekera uzwa. No baba, musatungamidze hasha hatisi kurwa panapa. Tiri kutaura ka. Listen, handina kuti vanhu ava vaisagona ka. Aiwa kugona vaigona, they were excellent. But vakashandira mahara, simple. Paribe zvozvo bawazwa. Vanhu vekudhara ndo vaitoimba zvino mari kwete vapfana vemazuva anaya. Kwai madhivhaipa. Madhivhaipa kutodini? Chizita chokupi ichocho? Chizita chomutoriro. Okay look, ana Dembo vakaimba masongo atichiri kuridzana nhasi ka, but mhuri dzavo dziri kuwanei? Zero. Okay, handei kuart industry kwachonaka. Tina Navhara ka vakaita mbiri ava, nana Mukadota, nana Kapfupi, nana The Late Gringo ka. But look vakaitei neart iroro? Hapana. Zvakandofanana nezvishamwari tetekera ndikunyepe. Zvinhu zvemuZimbabwe zvakandoneta izvi. Inenge yakanokohwa tsoka chete nyika yedu iyi. Ende inenge yakaroyiwa nowakapfa nokuti dai anga ari mupenyuka aizwira tsitsi. Tarisa izvezvo wacho ana Silent Killer vanonzi vari kurira vanonotendererawo inotsambwa. Haiwawo, ndo mari yacho chere. Zvitori nani ka ezvinezvi. Kune maYouTube channel, kune maFacebook page, kune maTikTok account. Unogona kuisa ka content yako ipapo uchiwana mari, maona manje. So now it's possible ka kuti unogona kuita mari neart rako ka, unlike kudhara pai pai. That's my point. Chingeko cheso ndori nomari wanazi ndori kudhara. Ritori nopurazi. Ah, mudhara. Kana Japres ane mari wani. Wawambojasadza kumba kwake chere. In fact ndiburitse pano ribe njere ba iwewe. Nyongono yako iyi. Ah, I don't care. Sara mudhara iwewe zikuganvosta. Yes sir, yes sir, maelders mabva maita sei pedu pai pai. Pfee yapindira hondo kondo shiri yehondo. Hatikechemeche hatimechekeche. Rugare rwemapostori tichipinda tichibuda tichipinda tichibuda tikagaragara tobhema. Ndokuti tioneka. Right. Haa timu timu ka. Zvino hazvina kana kutombomira bhoma ndiregerera timu rangu. Ndiri kutongochemawo nesupport yenyu ka, zvinhu zviri pasi, vatungamiriri. Huneka pedu paipai, makanosheya mavideos ka paFacebook, timu rangu, makanoona kamaadvert musingajambe, ndokuti zvinhu zvacho kazviende mberi, maiziya, because mukasheya ka, ndokuti mavideos edu kaite maviews akawanda pedu paipai, timu rangu. Manje mukasasheya, ndochii chakadaro chinenge ngozi ichocho? Then kuYouTube, mabhosi angu, musandiregerero please ka. Ndirangoti mungonobaya pai pakanzi subscribe. Haa, zvegore rinoda kungoita miriyoni remasubscribers ka, ndokuti ndioneka.